Kasima watsure lambuya. Ambuya vari loose singaiti. Very loose. Panya chikomba ini ndikutoenza ipapa ndoda kuti mukadzi wepa ndakatanga kuonana naye ndisvike pakuzomugarawo naye. Ndinofamba ndichitawo basa rangu randinoita, ndinofamba ndichitsvaga zvinhu zvakafa, mabhatiri, masora chichi. Saka ndakasvikawo kudzimba kwabamukuru wacho ndakatogadzira madzimai acho. Ipapo ndakapedza ndakandiwa panext pacho. Ndakakwanisa kubuda pamba pabamukuru wacho ndakatogadzirira. Ipapo mukadzi wacho mudiki nemukadzi muhombe ndaenda panext pawo ndabva ndavagadzirira. Ndaro ndichienda pamba paamai avo. Amai avo ndazvotipurisa zvakatombondirambidza musasvike papi, musasvike kwamuri kuenda. Ndabva ndangovarasiva vaindidedza mumba pavo. Ndabva ndaenda mumba pavo papi. Ipapo pandiri ndine foni yangu ndoda kuti mundisire charging point. Wabvatora foni yavo, watora foni yavo wabva wauya nayo. Ndofunga ndaikumura ndabva ndaisira charging point. Ndakapedza wakapinda mumba. Saka imba yavo ndofunga ine dhoo rakashamara, ndofunga rakatarisa ningeupa ndikatarisa. Wakabva wagara semagariro yandakaita yano. Wari mumba mavo memo. Saka inini ndakashanda kundotarisa kuti ndikutarisa amai vapi, amai ava nemagariro angu akaita. Ndipo ndakabva ndawachiwawo. Ndawachiwa kudaro ndabva ndavabvunzawo kuti mune makaroorwa here. Wakati inini handina kuita sei, handina kuroorwa. Ndo maitikiro andikaita kuti ndiona amai avo. Zvadaro kudaro ndabva ndavabvunza kuti ndinonzwa kuti munana banguru wenyu vanogara panext apa. Hameno kuti shuwa here munana banguru wenyu. Zvakanzi shuwa nabanguru wangu ndinawo. Asi murume wangu nina ari kujeri, haana kundiroora. Hakana kana chaakabvisa kana tsvagirai kuno kumba kwani. Kumba kwedu makatongofanana, kana mimatondidawo mune makatofanana nemuri mangu hakana chaakabvisa. Kana muchiramba pasina umboo. Ndinoenda kuHarare kuna hanzvadzi yangu. Yakasara ine nini, indaramba kuti ndoda umboo kuti ndinyatse kunzwisisa. Wabva waenda kuHarare kuna hanzvadzi yangu. Wasvika kuHarare kuna hanzvadzi yangu wabva wandifonera inini. Ndabva ndaramba kutaura nehanzvadzi yangu. Wakafona kuna hanzvadzi wachiti foni itaura nehanzvadzi yangu. Ndasvika kuye kuno. Ndabva ndaramba ndakati ndisikwanisa kutaura nehanzvadzi yenyu. Bozina asanda kuzikana kupi? Kumba kwenyu. Zvishua handina kukwanisa kutaura navo. Wakabva watodzoka nekukasika. Ndaramba kutaura nehanzvadzi yavo. Wadzoka futi bheki. Wabva wamboita mazuva wachinditi nini asi mukundinyepera chiri muda kugara nini. Wakauya kumba kwachindinetsa ndofunga 3 times. Ndichiramba nchiti kunzwa kuti murume wako. Ndichiramba nchiti handikwanisi ndingakwanisa kugara nemi. Avo vakaramba vakandiita pressure nini chete. Saka ndakabva ndapererewa paipa. Rimwe zuva rechi4 racho ndipo ndakangoti mheno zvaitika zvaita sei? Zvaitika ndipo ndakabva wachibudikira wachisvikawo muyadhi mangu. Ndo zvakaitika kuti ndizoona nawo. Aiwa. Wakabvunza. Handiti waida mukadzi. Ya mukadzi kuti ndimude nanditika. Ndikutaura kuti muone ndakamuita nditika. Havana kundigarirawo. Wakanaita mudzimayo. Vatiri kuti isusu. Iwe mukadzi akakutaura ndinechi ndine murume wangu. Handiti iwewo waisafanirwa kuzotsvaga umboo wakazara. Waifanira kutsvaga kune vamwe vanhu. But iwe ukaramba uchidzokera kune munhu akuudza kuti ndine murume. Ya inini pakanaka handabvira ndambosvika. Shama chokwadi waifanira kuchiwana kubva kuvanhu vasiri mukadzi uyu. Nokuti anga akuudza kuti ara ndinechi ndine murume. Ndati foni yo uziva here kuti kana wakadaro uchikomba. Ya ndakadaro ndiri chikomba ndiramba. Urambe. Saka nyaya yakwana uziva kuti uri chikomba because yo foni wagadzira kumba kwomukadzi uyu. Handizvozvo. Ndiko watakatoda kundigarira chichi handizvozvo. Aiwa kuti ndiwachiwe ndiwaponza ndii. Ndati ndiwagadzira foni kumba kwomukadzi here. Ndobva wati vakazopinda mukicheni mumba make muye. Aiwa ina hana kupinda. Ndataura kupinda wangori panzeka. Asi ndopa wakaratidzwa ka. Panze yo nina ngati panze. Ndati ndopa wakaratidzwa here. Ndiri panze. Uri panze. Ndiri panze wakandiratidza. Ndopa wakaratidzwa ka. Ukabva watedza kuzibata handiti wakati aiwa ka. Zototi pamudai utaona kwana ndakareba. Ndati ndizvo here. Chapera uri chikomba chomukadzi noti pamba pechi. Nokuti mukadzi akakuudza. Kuti ndine murume wako. Ndine murume wangu. Ndine murume wangu. Zvokuti akabvisa kana kuti haana kubvisa. Asi akakuudza kuti ndine murume wangu. Ndochokwadi. Ya ipapo wakandipudza saka pazondinetsa inini ka. Iyo wakazoramba kandipa pressure ndisanda tomboita. Aiwa izvo zvacho. Somunhu wanga atora nguva refu asina murume anenge akutsvaga maplani okuti angazvifadze sei. Wewe wakadi kumubvunza kuti makafanana na Shirini. Nemurume wacho.
ipapo pakandiremera ndopakati ini ndina hanzvadzi yangu inonzi Michelle. Vanhu kana vachirambana vanopanana shiri. Ipapo ndikutaura kuti nditozokwanisa kuzoita izvozvo zvanditi vakaenda kuna hanzvadzi yavo. Wewe wakataza. Uyu aida kuti pamwe daiso nhasi tsano vari muno vachikununura. But zvino zvapana ari kukununura. Aiwa ndizvo zviri pano. Atiwanzwisi. Uyu anga akugonera because anga kuti utsvage witness yaunozoti kana pakaita mhosva mangwana waiwana munhu anokudase anokubatsira zvino nhasi hapana. Ndikupanza. Ndichikomba. Chenda unosaina uchimirira judgment yako asika mombe 4 chete. Ndosaina. Muise zva 25 andichikombere. Zva 25 muise mombe. Mumba 3 months to pay. Kasima watsure rambuya. Ambuya vari loose singaiti. Very loose. Ngati utsure munhu anoti anovhiringidza musha. Yeta kuda kudzoka futi musha. Iyo ngosingazii kuti mukadzi womunhu. Inini changamiri. Inini ndizivewo kuti asi mukadzi nipa ndakasvika pavari. Vakandiudza kuti inini handina murume pari zvino zvino mangu ari kujeri. Vari kujeri haana kana chaakambobvisa. Muise mombe 5. The fact yekuti aiziva kuti mukadzi womunhu ari kujeri. Mukadzi womunhu akaburiswa here munhu. Asaka ari musha mani. Ndakamona mupapa kuti inini nditaure mashaka ishe. Madzimai aya kai inini wakatondodza kuti handina kuroorwa. Wandodza kuti handina kuroorwa. Wakaenda kuna hanzvadzi yavo. Naye vanhu we. Wakaenda kuna hanzvadzi yavo. Munhu akauya kwauri akati muri pakati pokupfimba nandi. Wakuti inini ndiri mukadzi murume wangu ari kujeri. Zvinomuudza here kuti wakarambana. Pamba pacho paaitaura waitaura pamba pani. Inini ndataura ishe kuti ndinofamba ndichabasa. Kana katakola kana kugodzera phone papa. Ainozwe? Izvozvo izvi. Pamusha pacho panga pari pamusha pavo here. Wakuramba uchipamidzira futi. Anojairira mise mombe yake 1. Mombe rwaino musa 25. Ndandikodzisa dziri 4. Kumbirawo ishe sure. Kumbirawo nakana 1. Ndazisa dziri 4. Azvichinje hauna kurarana hero. Takatogara tese kumba. Wararana ikangani. Inini kurarana. Akaverengeke. Mamanzi mangani. Waigarungadzi mali mboko inda. Mamanzi mangani. Ndafunga 3 months. Saurichi. Inini urichikombe kati murume wake. Kuenda kwakaita kuna hanzvadzi yavo. Ndamubvunzo wangu. Ndopanda Urichi uri kuchikombe kati murume wake. Wakagara naye 3 months wanga urichi. Apa inini kuti ndingati ndiri chikomba. Zvinhu zviviri uri murume uri chikomba uri chii. Ipapo ndatadza kupindura ishe. Ndatadza kuti ndikapindura. Waigarungadzi kuti mukadzi uyu ndofunga kuti ndimwana wenini. Ndakubvunza kana uchigara nemunhu uchirara naye every day ozoziva kuti ane murume. Achikubikira. Ozoziva kuti ane murume uri chii. Ndinenge ndiri chikomba. China unosaina. Sainwa da. Mombe dzako andakabhadhara musa 25. Momba 3 months. Zokuti tanga kubhadhara. Iyo musa 25 toida mombe imwe chete. Muna chero dautaura mai. Dautaura chi. Pamusoro. Uyu murume akati ava ndiwane ndinotisa. Ndisana ndakaita chivindi chakadai. Andi ndototisa, vandifoka ndiwane. Amai munomari kwazopfidzisana. Ndo chaari kutaura. Chichengetedzei. Akati ndinotiza. Saka anoti akandiona panoda kundichichidzira kuti iwe mwari akukomborere chichi achinichidzira. Saka makaona chanenda wano ndiye kuti anoda kudura nemuromo wake kuti pane zvandichazoita pauri. Inini ndine chitupa ichi. Inini ndinokasaravuka ndogara kuti Dumbwe 2. Wasaravuka varimo wasaravuka kuita bhuroka varimo. Ndakatoingawo kuti ndigare nawo. Ndogara pamusha wavo. Kana kwatotiza anosavuka vachiwa. Uyu ane musha here. Inini. Une musha kupi? Muchidumbwe 2. Une musha wako iwewe. Ndakatoita kutotengawo stand. Ndokuchengeta usi wawo. Ndiri kwasaravuka. Munani wauya nani ubva kuchidumbwe. Unomutire mukadzi wangu ndiwanda. Ari kupi mukadzi wangu. Ndinangu ari. Amai. Uyai. Enda wakadzana nama umai. Amai. Pamba pamugara ndopani. Wa? Manzwa atichi. Mwana atichi. Amene ndobvunza iye. Adzimai ako vati kuti Ava vanga vasive pandakatenga musha. Tati adzimai ako vati kuti. Taura zvavataura.
madzimai angu atokanzi mushandi pemudzukuru wati pamushandi pemudzukuru pandakabhadharisawo stand handiti avo vanga vaenda nekuti ndanga ndichita sei ndangachifambidzana nevanhu kuendawo kwakaita wanga vari pomumusha wakabva wabuda wabva waita sei wabva waenda unoti ndanga ndichigara newapi chimbomira kuti andinoiziva zvataunda zvinza adzimai vako ivovo saka chokwadi ndochipapa amai mushando wani wamugara isai for the record ngaise chitupa chake Alright. Chapter bila timunyoro kasabuko. mati Timunyoro sabuko kwani. ndimunyoro Chawala kuterera mtirwiri. saka mino tipa pana pandikutokumbirawo ichi kuti chitupa chacho wakumbirei apa ndaikumbira kuti chitupa chacho ndichoto ndiwanewo mari yacho kana tisina chitupa ndiwane mari asi inotora ine chitupa ai unogona kunopindawo muma ndimukwanisa mutemo unotofanwa kwamba nechitupa chako but iuno ndisere ndiri pakaoma manje nokuti kundirakidza kuti iuno nyepa number 1 saka chandaingokumbirawo zvangu ndine chitupa nebheti dzese chitori imwe imomo saka maigona ndibatirawo bheti shandisa bheti woza iwawo ende kubhengi kai unoenda kubhengi maracho ndogona kuti ndinoedza kuti ndinhingirike ndogona kunopindawo basa vanondifonera Apa chitupa bana. tipai chitupa mai murume anonyepa iyeye iyochi ibheti dhoro ako iro sika chitupa siachimplastic chichengeteke takuisa umwe arikotuma plastic itu tuma plastic aisa hatakubata kuti uningirike totanga takonfirma nasabu tozokupa wazvinzwa chitupa chacho nanga chikumbirawo ichimbo chinotarirwa Haiwa iwe shamari. Chakolera na sabuko ngeke ndaura wani. atautiza Aura uno apano kanotiza ichi chisunga wende nhasi takumudza kuenda kumba nhasi mama Baba. Ah, Samba hiyo. tiazaimone kuti abva iwe chengeta mukadzi svika mukoma wako munyingina auya handizvozvo paanofamba muchengetedzi akatadza kudhara chikumbiro regero nababa pfugamai chengetai vana handiti Atenda. sumukai iwe amai chengetedzwai wandaenda kukumbirawo kubvunza kuti pavari ipapa avo vachiri kufambidzana here kana kuti vavi iwe mudzimai kumba kwenyu ndikati ndichawaere kumba kwake. Ngati igadzore kumba ne. Hako kumba ere. ya ariko Ariko. Sisa wanzino na bako chengetedza murupi. Mamba tichengetedza chi? Chapere. aiwa tinotenda Right, sunga nyape. handiti dzapera tikukumbira kuti vhare dare tiri pamwe chete kasi pane nyaya